Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinokuchingamidzai zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo. Ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye zvekare senguva yose ndichivimba kuti makanga makagona kufamba nesu pazvidzidzo zvese zvatakakutumirai zveRhapsody izvo zvatinokukurudzirai kuti musadarikwa nazvo uye kuti pamunozviwana poga poga muzvidzidze muchitutira shoko raMwari muupenyu hwenyu muchitutira shoko raMwari mumwoyo yenyu nokuti shoko raMwari iroro ndo chombo chatakapiwa naMwari chokushandisa pakurarama kwedu kuti tikurire zvinhu zvese zvatinosangana nazvo muupenyu nepanyika pano. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo, ndichitenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kwekutigonesa kuti tinge tichisangana saizvozvi tichidzidza shoko raMwari pamwe chete tichisimbisana pamweya nokutungamirirana. Hareruya! E, ndoda kuti ndipinde pachidzidzo chanhasi chatinotora zvekare senguva yose mubhuku redu reRhapsody. E, chidzidzo chacho ndechinoti kwanzi wakagadzwa kuti utonge. Hareruya! Wakagadzwa kuti utonge, wakagadzwa ushe, wakagadzwa samambo. Hareruya! Tsamba yaPita yokutanga chitsauko chechipiri ndima yepfumbamwe. Kwanzi asi imi muri rudzi rwakasanangurwa, madzimambo, vapiri, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira, kuti vanokuonai varumbidze Mwari, ivo vakakutorai, vakakubvisai murima, vakakupinzai muchiedza chavo chinoshamisa. Hareruya. Mwari, muna Mwari vakatiitira zvinhu zvikuru, vakatiitira zvinhu zvakakosha. Kwanzi e, takaitwa madzimambo, vapiri, vanhu vavakazviwanira, kwai kuti vanotiona varumbidze Mwari. Ivo Mwari vaya vakatitora vakatibvisa murima vakatipinza muchiedza chavo chinoshamisa. Hareruya. Mufudzi Kristu wotsanangura kwanzi isu tiri vaMwari. Hareruya. Unoona ndino ndinoropafadzwa zvikuru namashoko akaita saiwaya kwai isu tiri vaMwari. Ndogara ndichida kutsanangura mashoko iwaya e, nokuti kuna vamwe vanhu vasina kuwajaira kuda vangojaira kunzwa tichitaura tichiti tiri vakristu e, kana kungoti tiri vatsvene aleluya asi munoona chokwadi chaicho chaicho chatinosangana nacho mushoko ramwari ndechokuti isu tiri vamwari iwe wava mumwari kana wakaponeswa kana wakagamuchira jesu e, waa mwana wamwari wava mumwari tinozviona mumapisarema emakumi masere nembiri ukaverenga ndima yeshanu nendima yetanhatu mwari pachavo vanotaura vachiti ndakati muri vamwari ukatarira zvekare johani yegumi ndima yemakumi matatu nena jesu vanotaura zvekare vachidzokorora e, ndima iyoyo iri muna mapisarema vachiti zvekare e, ndakati muri vamwari haleluya e, nona tino panyika pano tinotaura pamusoro pemarudzi akasiyana siyana tinotaura pamusoro pevashona tinotaura pamusoro pevarungu tinotaura pamusoro pe e, inoti munhu uyu mundevere mundau e, Mutonga, muchinyi, tichitaura zvakawanda wanda kudaro, mumwenye, tichibva tamuisa mudzinza ratinenge tichiti ndo rake iroro. Asi kana munhu achinge azvarwa patsva, azvarwa kechipiri, Bhaibheri rinotitaridza kuti munhu iyeye azvarwa naMwari, kureva kuti wava werudzi rwaMwari, kureva kuti wava weropa raMwari, kureva kuti wava muMwari. Hareruya! Ndo zvataurwa, ndo zviri muna Mapisarema ye72. Kwai, "Ndakati muri vamwari." Tiri vamwari. Hareruya! Wawe rudzi rwaMwari, wawe rudzi rwevamwari, wawe ropa revamwari, wawe ropa raMwari. Hareruya! Saka ukanzwisisa rudzi rwako irworwo, wochizotarira kuti saka munhu werudzi irworwo anofanira kurarama sei, zvii zvinofanirwa kuonekwa paari, chii chingaitika kwaari, chii chingasaitika kwaari. Hareruya! Ndokuti ndo zvisakunetsa kunzwisisa kuti upenyu hwaunofanira kurarama upenyu hwerudzii. Ukasaziva rudzi rwako, haugoni kuziva upenyu hwokurarama. Chinovhiringa vanhu vachiswera vachinetsa, ah, zvandaponeswa, zvandazvarwa kechipiri, zvinoreva here kuti handichaiti zvakati? Zvinoreva here kuti handichamwi doro? Zvinoreva here kuti handichatenderwi kuita zvakati? Zvoreva here kuti handichateereri nziyo dzomunyika? Handichada here? Mibvunzo yose iyoyo inobva pavanhu, inobva pakuti munhu anenge asinganzwisisi rudzi rwake. Ukanzwisisa rudzi rwako, haubvunzi mibvunzo yakaita saiyoyo. Hareruya! Nokuti iko zvino ukatarira pavanhu chaipo chaipo, unonzwa munhu achiti, "Ini ndiri murungu, handiiti zvakati. Isu tiri vaShona, hatiiti zvakati. Isu tiri vaNdau, tinodai. Isu tiri vaNdevere, tinoita zvakati. Ini ndiri mumwenye, handidyi chakati, ndinodya chakati, nokuti ndiri munhu wakati newakati newakati." Ndo zvimwe chete, ukanzwisisa kuti waamumwari, unozowanawo kuti semumwari izvi hazvichakwaniri, izvi hazvichina kufanira, izvi hazvichina kufanira. Kwai tiri muna Muponesi Jesu, saka tinogara tichikurira zvose zvatinosangana nazvo. Nemhaka yekuti tiri vamwari, hatikurirwi nezvinhu. Chinhu chiripo mutemo unotoshanda matiri. Hatinokurira zvose zvatinosangana nazvo nokuti tiri vamwari. Vamwari vangagokurirwa nei? Vamwari vangagokundikana kuita chinyi? Hatirwisi kuti tikunde. Takatozvarwa takakunda. Takawana vavengi vedu vakurirwa. Ndo zviri vamwari izvi. Tiri madzimambo, tiri vapiri zvekare. Takagadzwa kuti titonge muupenyu huno. Tisu varidzi venyika ino. Takagadzwa kuti titonge. Hareruya! Saka tikaona zvinhu zvoda kutitonga, tinojamuka. Hareruya! Tikaona zvirwere zvoda kutitonga, tinojamuka, toti, "Aa, zvazvigoni. Handigoni kutongwa nezvirwere, handigoni kutongwa nenhamo. Zvinhu zvenyika ino hazvigoni kutitonga. Ndini ndiri kutonga." Hareruya! Kwai, asi havasi vanhu vose vanonzwisisa izvi. Iwe wava mupiri anotonga, ndiwe uri kutonga, saka unofanira kuzvirovedzera kufunga semupiri anotonga. Hareruya! Zvirovedzere kutaura semupiri anotonga. Zvirovedzere kuita zvinhu zvako semupiri anotonga. Hareruya! Kwai tiri vapiri. Zvinorevei kuti tiri vapiri? Tisu tinopira zvinhu kuna Mwari, tisu tinopira mashoko kuna Mwari, tisu tinosvitsa mashoko kuna Mwari. Vanhu venyika ino, tisu tinotora chero zvichemo zvavo tichizvipira kuna Mwari. Hareruya! Ndo zvatiri, ndo rimwe basa ratakapiwa naMwari. Kwai madzimambo anotonga. Kana wanzi uri mambo, chiziva kuti unotonga. Madzimambo anotonga, haaiti zvekupemha, anoshandisa masimba awo. Izvi ndizvo zvaunofanira kuitawo iwe. Tonga. Usatamburira kubudirira muupenyu, usatamburira kufuma. Wakaitwa muridzi wefuma yaMwari, wava kudya fuma iyi pamwe chete naMuponesi. Zvaunoita zvose zvinofanira kuonekwa kuti zvaitwa namambo. Hareruya. Zvinofanira kuonekwa kuti zvaitwa nemumwari. Zvinofanira kuonekwa, zvinofanira kunge zvichiyevedza. Kuna vamwe vanoti ndakazvarwa wangu kechipiri, asi ndinorambidzwa here kupfeka ndakadai? Wongopfeka akangoita sekunonzi hameno munhu avhiringika. Aiwa, zvinhu zvose zvaunoita zvinofanira kuonekwa kuti zvaitwa nomumwari. Kupfeka kwako kunofanira kuonekwa kuti ndekwemumwari, ndokwamambo. Pfeka samambo, taura samambo, famba samambo, ita zvinhu zvako samambo, nokuti uri mambo. Hareruya. Usati wabvunza kuti ndobvumirwa here kupfeka ndakadai, ndobvumirwa kuita ndakadai. Tanga wazvibvunza kuti madzimambo anopfeka akadaro here? Ukamira apo unenge zvine chiremera here zvauri kuita izvo? Zvinoremekedzeka here? Hareruya. Vanhu vanokweshana vachinetsana kuti ndezvipi zvingapfekwa. Ingozvibvunza, zvine chiremera here? Unganzi mambo here wakaita saizvozvo? Hareruya. Kwai upenyu hwevamwari ndihwo hwatakapiwa. Nokuti tiri vamwari, takapiwa upenyu hwevamwari. Kwai ihwo upenyu hwemadzimambo. Asi kune vamwe vasati vavandudza pfungwa dzavo, havasati vagona kugamuchira upenyu uhwu. Saka havasi kurarama upenyu uhwu. Vanotaura sevanhu vari kukundikana, vachingorarama sevanhu venyika ino. Ndokana ndichiudza vanhu kuti usangotaura uchiti pakaipa. Pakaipa kuita sei? Haa, zvakaoma wakomana. Haa, pakaipa. Hausi kutaura samambo. Taura semunhu anotonga. Taura sekuti ndiwo uri panyanga. Usataura sezvinonzi uri kugundurudzwa nezvinhu zvenyika ino. Wakapiwa upenyu hwevamwari, ndo upenyu hwawakurarama. Rarama semunhu anotonga. Taura semunhu anotonga. Usataura semunhu ari kukundikana. Usataura semunhu ari kukurirwa. Zvione semunhu akakosha. Zvione semunhu ane simba. Zvione semunhu anotonga. Mashoko ako ane simba. Zvaunotaura ndizvo zvinoitika. Saka ukati pakaipa, panoipa. Haleluya. Ukati zvakaoma, zvinokuomera. Ukati isu varombo, watova murombo. Ukati munhu wese unorwara, uchatozopedzisira warwarawo. Ukati hapana asingafi, uchatozofa. Mashoko ako, zvaunotaura ndizvo zvinoitika. Kwai hauwani zvaunoshuvira, unowana zvaunotaura. Haleluya. Saka taura zvauri kuda. Uri kuda chii? Uri kuda utano hwakanaka. Taura kuti ini ndiri mutano. Hausi kuda kufa mangwana. Iti taura uchiti ini handifi. Haleluya. Taura uchiti ini ndakachengetedzeka, ndakadzivirirwa. Unoda kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Taura uchiti zvinhu zvangu zviri kufamba zvakanaka. Haleluya. Unoda kuti zvinhu zvikunakire, iti pakanaka, usati pakaipa. Haleluya. Haleluya. Usangotevedzera zvitsumwe zvese zvese, hautozivi kwazvakatangira. Kuda nderimwe benziwo rakanga ravhiringika rakatanga namashoko iwayo. Iwo wakutohakichira, wakutobatira pamashoko iwayo, ndo wawakutaurawo. Akatangwa nebenzi rausingazivi kuti ranga richigara kupi. Haleluya. Nokuti hauzivi kuti zvakabva kupi. Hauzivi kuti munhu wacho wakazvitanga iyeye, wakatanga mashoko iwayo, wakanga apindwa nei. Iwo wakumhanya nawo pakaipa. Aa. Usadaro. Haleluya. Kwai saka ararama semunhu anoziva kuti zvaunotaura ndizvo zvinoitika. Mparidzi yesere ndima yechina inoti shoko rinotaurwa namambo ndiro rinotonga. Iwe uri mambo, saka shoko raunotaura ndiro rinotonga. Haleluya. Varoma yeshanu ndima yegumi nenomwe inoti vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharirwi chisinga vachatonga muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uya anonzi Jesu Muponeso. Vaya vakatora nyasha dzakawanda ndo vachatonga muupenyu. Hareruya. Asi kuda wanga usingazvivoni nenzira iyi, chishanduka nhasi. Ndokurudziro yatakukupa, chishanduka nhasi. Taura uchiti ini ndiri mupiri anotonga, ndiri muna Muponesi, ndinotonga muupenyu huno. Simba raBaba vekudenga rinoonekwa pandiri. Iwe wava muna Muponesi, saka urwu ndirwo rudzi rwako, ndihwo hwava upenyu hwako. Hareruya. Saka chirega kurarama semunhu akaomerwa neupenyu, chirega kurarama semunhu ari kukundikana, chirega kurarama semunhu ari kukurirwa, chirarama semunhu ari kukunda, chirarama semunhu ari kubudirira, uchitaurawo semunhu ari kubudirira. Hareruya. Ndokana ndichiti kana ndikabvunza munhu akataura achiti haa hazviri nani hazvo, ndowanza kuti ah, ko unogoti zviri nani pakudii? Usati zviri nani, zvakanaka. Uye haumiriri kuti zvinake usati kuti ugotanga kutaura kuti zvakanaka. Aa, taura zvisati zvanaka. Kutaura ikoko ndiko kunoita kuti zvinake. Hareruya. Taura kuti zvinhu zvakanaka, ndiko kuti zvinake. Saka kuna vamwe vanofunga kuti tinotaura zviripo. Hatitauri zviripo, tinotaura zvatinoda kuti zvivepo. Ndo upenyu hwevamwari, ndo kutaura kwevamwari. Havatauri zvavanoona, vanotaura zvavanoda kuti vaone. Hareruya. Ndo zvatinoona Mwari vachiita kubva pakuvambwa kwenyika. Bhaibheri muna Genesi yokutanga inotaura kuti nyika yakanga yakanyangara, yakaputirwa nerima, yakaputirwa nemvura. Rima rakaputira nyika yose, zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Kwai Mwari, ndopatinoona Mwari vachizotanga kutaura. Havana, hatisangani naMwari vachitaura vachiti hii, zvino nhai nyika yangu yandanga ndazvisikirwa yaputirwa nerima. Handiwo matauriro atinoona Mwari vachiita. Zvinhu zvakanyangara kudaro, tinosangana naMwari vachiti chiedza ngachivepo, chakati ngachivepo, chakati ngachivepo, chakati ngachivepo. Ndo zvatinosangana nazvo vachiita. Mwari vakatarisana nenyika yakanyangara, havana kutaura nezvenyika yakanyangara, vakataura vachiti chiedza ngachivepo. Saka iwe unogona kunge wakasangana nezvinhu zvisina kumira zvakanaka, upenyu hwako hauna kumira zvakanaka. Hatifaniri kukunzwa uchiti upenyu hwangu hwanyangara vakomana, zvinhu nhamo yandisunga mbira dzekondo dzakondo. Haufaniri kunge uchitaura uchidaro. Toda kukunzwa uchitaura uchiti mari ngaiuye, zvinhu ngazvinake. Hareruya, hareruya. Ndoda kuti unamate munamato mashure mangu. Iri Baba vandinoda, ndinokutendai. Makandipa upenyu hwekugara ndichikunda, ndichiita zvinhu zvinofadza, ndichitonga, ndiri mupiri anotonga. Ndakapiwa basa rekutonga panyika pano, vanhu vachiona runako rwenyu pandiri. Mashoko angu ane simba. Ndinonzwisisa kuti ndava muMwari. Ndava kushandisa simba revaMwari pakurarama kwangu. Ndinokutendai. Ndava kurarama upenyu hwevaMwari. Muzita raJesu. Amen. Watungotora chinguva chokungonamata uchirumbidza Mwari uye tichikunyengeterera zvakare. O balezo drakia. Lebro sadimagashi. Malobra kadimoza. Radigosa brado. Galetro morigasia. Delemosia gashte megora. O makiza bronda gilastre megonda. Baba, ndinokutendai, ndinokutendai nokuda kworudo rukuru rwamakatitaridza. Makatishandura rudzi, mukatiita vanhu verudzi rwenyu, mukatiita vanhu veropa renyu, mukatiita vamwari. Nokutendai iko zvino hatichagoni kukurirwa nenyika ino, hatichagoni kuti tirware, hatichagoni kuti tikundikane, hatichagoni kuti tibate utachiona kana kubatwa noutachiona, nokuti tava vamwari, tava vanhu verudzi rwaMwari. Nyengeterera munhu wose wandonamata naye panguva ino. Chinamata ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Taura maropafadzo pamusoro pemhuri yake. Taura maropafadzo ndonamata ndichiti mhuri yake ngairopafadzwe. Zvose zvaanoita mabasa ake ngaaropafadzwe. Zvinhu zvose zvoupenyu hwake ngazviropafadzwe. Nyengeterera vasiri kunzwa zvakanaka ndichirayira kuporeswa kwemiviri yavo kwenyama yavo. Ndomira saJesu iko zvino ndichidzingira kure zvirwere zvose kubva munyama yake. Ndinodzingira kure marwadzo ese ndichirayira kuti ave nouta ave mutano ndichirayira kuti zvinhu zvifambe zvakanaka muviri make nhengo dzese dzemuviri wake dzishande zvakanaka ndinodzirayira kuti dzishande zvakanaka ndinorayira mwoyo iwoyo kuti ushande zvakanaka ndinorayira mapapu iwayo kuti ashande zvakanaka ndinorayira itsvo idzodzo kuti dzishande zvakanaka baba ndinokutendai ndokurumbidzai ndokukudzai ndokunamatai hareruya amen hareruya hareruya makorokoto eh, ndoziva kuti patanamata saizvozvo mwari vakunzwa wanga uchirwara wapora tizivise kana uchinge waporeswa saizvozvo hareruya mwari vakuropafadzei asi hatisati tapedza tambowana nguva yekumborumbidza mwari tichimbira mwari tozonamata pamwe chete kune vose vasati vazvarwa kechipiri musaenda vakunamata nemi muzvarwe kechipiri mushandurwe rudzi muvewo vamwari mwari vakuropafadzei Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka torumbidza zita renyu Munoyera, munoyera, munoyera Mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makanaka Torumbidza zita renyu. Ndimi moga makachenjera Baba vane nyasha munopa upenyu ndimi simba nenhovo yedu shoko renyu itsime rorunako nerudo ngarikudzwe zita renyu rinoyera Ndini shoko raMwari mune masimba ose zvinhu zvose zvakasikwa nemi mamuri mune chiedza noupenyu ngarikudzwe zita rinoyera munoyera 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 mwari makanaka zita renyu rakarurama mune nyasha munoshamisa muri mukuru se makana torumbidza zita renyu munoyera munoyera zvisikwa zvose zvinokudai ngarikudzwe zita renyu rinoyera Tinokudza zita renyu. Zvose zvinokudai, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, zvikwa zvose zvinokudai, ngarikudzwe zita renyu rinoyera. Tinokudza zita renyu, zvinhu zvose kudenga napasi zvovuka kuzita renyu rinoyera. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari, makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuruse, makanaka, torumbidza zita renyu. Munoyera, munoyera, munoyera Mwari, makanaka, zita renyu rakarurama. Mune nyasha, munoshamisa, muri mukuruse, makanaka, torumbidza zita renyu. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.